ukataura mwedzi kuti chimira ndibate zvekitare iwe unoona chi yaiko ndikunda kudza kuti kune vangu vari kuya rudi anoda kundipa mari pane masina ndototengesa izvezvi vanongobva uya kunge chamupupuri chongotora uya ungotora masina hai zvawanonoka chamari kubva rini uchitaura kuti mari yangu unondipa yo ndasite ndiani zvangatichirega kutarisa zveperiodi ngatichitarisa nyaya yekuti mari yako iri kuya nhasi kune vangu vachingosvika ndobva ndatokugira mari iwe imbinga shamwari shamwari magitara antohodwa apiwa vanhu mahara handoziziva ndakutopeta zvinhu zvangu ndosera inzwa kashamwari ndosina ndatichi iwe chimirira sekuru wangu pavanongosvika kule bhomadhi kule vachingosvika bhomadhi chimirira aiwa mhuri yangu aidye zvozvo kaini vana vangu vachifanidza vataura zvakule wako ndikukumbira uripe maminitsi mashoma havanenge vatova pakona pagedhi apa vakutosvika mira 2 minutes ndakupa time mutara 3 months ndiri kuzvinzisa mukuru wangu inzwa chinzwa chimira kutora gitari anoshamakumbirawo kule iwe mbobire usabva ipapo hey masvika focus zvirize focus ndakusiwa zvana ndikudedzera izvezvi zvangu uye mune magadhets andinawo focus ona zvini mauya aya mastenzi emakamera aya iyi stendi inodhura haingowanikwi muno muzimbabwe mastendi kamera kamera studio stendi yacho yokumira kwete stendi yainotoitwa sokunge vachitora kudaiwo izvozviya izvi pandakabva kuuk paipai ndakabva ndangobva nazvo saka hanimona ichi chinoreba chinoda nebhodhi yako ndakabva nazvo kuuk zvese zvakadaiwo izvozvi zvese zvakakwira ndegezi aya manje aya maladha atokwira nawo aya okuti unokwira uchiinda pastage uchinoseta mamaiki kaudaisa maiki kaudaisa kamera wespa waisachi ipapo ichi chirungu ichi kule ichi muno muzimbabwe hakuna anazvo izvo hakuna even ukaenda kustudio pacho ndabva uwane zvakadai ukaenda kustudio yatima na uwane zvakadaiwo izvi zvinobuda pamatv izvi uk from uk fungai kule kuti chinhu chinokwira ndege chakakosha sei saka ipapa motokurisa marefu apa kule ndikatofunga zvakanaka moni pa1000 ipapa ko zvakashate gogo hazvisi zvemabhiridha gogo mira ndikuratidze kuti hazvizvemachimene ndikuratidze gogo kuti hazvisi zvemabhiridha unoadjusta unoita login nelogout anona wakutomisa kuraona kuti chatoenda chonda newe apa unowakutosera zvinhu zvacho zvobva zvatoita chi bo sauti iyi stand yekamera kule stand yekamera ovhura makumbo kuitira kuti chinogara pasi chodhasharara yendo kwana chinhu chese chinovhurika makumbo ka choshandisika nacho anomaona manje vhura makumbo hapana gogo chomina kule zvinhu bo madhiri kule vatochifarira ichi gogo ndo vadotongomididi bati takatopedza kuvaka mumwoyo mavo ndamupinda vatofara ipapa vanozviziva gogo capital studios yakatopera kuvakwa izvi alright tangosara kuti izvi zviripo izvi hazviziva kuti hakuna mumwe munhu wandi watichovhurika kudai ichovhurika unoti uchitatamura kudai wobva wachidai negakanje izvi zvekuwrestling zviri ndipa aya ndo zvese kule ndokupai 500 chete zvese bcause ichi chiri 1 chete 500 1500 but ndikuda ngoti ndikodi kuuk ikasiyana kuti plus kuuk zvinoti chipei muno muzimbabwe but hazviwaniki muno izvi zvakanaka kwe gogo nze zvine hongu zvinotaona zvakanaka izvi ndo zvatiri kutodene ndo zvatosara zvese tavaka tadii tapedza capital studio yatopera asi manje pasara izvozvo masimbi zvacho zvamuta zvanzi izvo mastand ekamera mastand ekamera nemakamera acho ndo zvadi ndo zvasara asi ndine mubvunzo wani bvunzaiko nekuti kuti ndizonetsana newo muzukuru handidi abvunzai makasununguka hapana chinhu chisingafandii kana munhu anofa unozviziva asi zvinhu izvi zvakafa izvi tozogadzigwepi hazvinetsi izvi ndozinganetsi nhamba dzemunhu wacho anotengesa izvi ndinaye makaniki ndinokupai nhamba pandapinda pandaliapa zvangu zvatoita miremo kufona chete chenyu kufona chete nyorai nhamba vari kuda nhamba unoenda kuuk unoenda makanika omanipa mari chete yekungokwira ndotoenda yendege zvinhu zvezvakadoma mani
Akuindi maonda fiti ku UK. Kunoenda ndege. Kunoenda ndege. Takazokundikaniwo. Ndichanetsana nemi. Ndimuri kusapota muzukuru wenyu. Ndikuti iti stand yekamera kaya inodhura. Muna maZimbabwe munoenda. Izvo ndiri kuzvivisa. Ndakaenda kwa time tokunonojuka ndichida kunomatsvaga mastand yekamera. Vakamashaya. Vava sina ai. Vava na amwe akasimba so avanoshandisa but manje ari original. Ndakaiwa time tokunonojuka. Inogara kudayo. Anona makumba. Gogo. Time tokunonojuka pamakamera ai mahombe. Tugadzikana. Ndoda kukudza igogo chakatanga ndo chakachenjedza motongwara apa habudisa mari what if 500 zvese completely I know one. kule ndoziva kule ndachizwa kule hamunonoki tone fone yengogazi gogazi gogazi wangu manje wandonzisa panyedzi mari angwarira right what did you fara zvoya kumba alright ndoya nazvo mamida zvamangwana makuseneka kuti zvanasi aiwa kana matodai kuleka mapedza ndo studio yese iyi ndo zvinhu zvinodhura mustudio matopedzi zviri kutera handiona manje zvana ndichikudza manje iwe dzungu papara unge mhepo unongoita sei iwewe ndokuinza kuno kuchitareni iwe ndomukufana ndokupa 50 ndoyatanga takawirirana ndokupa $50 bata iwe watobhoyi wewe zvako zvatoita tionana handichita vanhu kupi shamari ini ndinoziva matsvagira andiita mari iwe weisiyana nematsvagira angu emari iwe chako imari chete tora mari uende iwe ura ndiwedzere chii handakuzara mari shamari ichiomai ndotomari mari inopfuura ipapa Yo wazara mari watengesera vanhu mascaffold zvinyepa nemastendi kamera. Iyo shamari. Ndizvokuvakise. Kwewe zvawo isaka nazvo. Idzi imedzi dzangu idzi. Kokaza kwakashoketa style kule ndo wanga akatotipa. Una zvakutaura. Wedzera mari wedzera. Ambadzipa banda tambudzwa nemhepo. Pandinorara ndoro tamadzikirira.